Mhuri yeZimbabwe ndadzoka neupdate kukoti uko kuri kupisa iko zvinezvi. Nezuro makanzwa mese mimi panapa pachitaurwa nyaya naMike Chimombe naMoses Mpofu vachikumbira kuti tirikumbira kuti majournalists abude because tine zvimwe zvinhu zviri sensitive zvatoda kutaura, but tikuona kuti zvinhu zvacho zviri kuramba zvichitotsimbirira vakomana. Magoalpost ari kutochinjwa ende nyaya yavo yakutotwa national issue chaiyo yekuti vakutotongwa nyika yese ichitozoona nekuti pachinjwa panzi zvamatotaura izvo takutoisa VZTN kuti vakwanise kubroadcasta nyaya yacho. Ndio situation itoripo iko zvine zvipatotaura on day 2 Mike Chimombe and Moses Mpofu's trial on corruption charges. Judge grants Zim Papers Television ZTN permission to live stream proceedings, a very rare event. Courts recently turned down applications to live stream court sittings during trials of human rights defenders. But apa zvatochinja manje vakomana vari kutongonzi yakutobuditswa nyaya yavo nyika yese ichiona. Zvinhu zviri sensitive zvacho zvakutonzi nyika yese ngaichita se ngaichitoona zvayo ka ko chichi kanzi chiri sensitive because nyaya zhinji dzakaita sedzidzi dzinowanzoti kana dzichiitwa majournalists avazobvumirwi kurwa live stream. Ndizvambiwa kuti kazhinji nyaya dzemakoti vanongotora maphotos chete obva azogadzira article, but kwete kuti obva arwa live stream kana kuti otora kana video achita seka. I think munokwanisa kubvumirana nena musati mambonyatsoona mavideo akawanda emukoti kana nzinzi mavideo akawanda emukoti. Majournalists anongopinda achitora maphotos, maphotos vanobvumidzwa vozorowa article because vanenge vachita se vachiteerera. Ndosaka vachizonzi vanhu vechi vemakuwa. But this time ikesi iri kuratidza kuti iri kutreatwa zviri special here kana kuti chii, because live streaming ikutoonekwa nemunhu wese ari kunzvimbo dzakasiyana siyana, mativi mana ese enyika yeZimbabwe vatonotara Mike Chimombe vatongwa sei. Ndopasvika nyaya yacho hama dzadiwa iko zvino takatomirira tichikudzai kuti chii chinenge chaitika pataurwa kuti kudii vatongwa sei. Saka gara wa like this video, gara wa subscribe kana usina kuitira kuti usajambwe nekuti munoziva kuti isusu vakomana vemakuhwa acho ka atimire kuramba tichiuya nezvinyowani.